Ana angake moto kubadi panaka ndingata vamudesiamo dasiakutatsanisha ndipo kaona kuti mimi nikwanisa kutabisha kakati takubati mishongo doga yangu wamisi wala watu wala kwa naka hiyo ndio hivi Kamsoro azi yuko muri kwazi ndamudara ndizvo shadaidza uya wasati wasvika tinozovadaidza kuronda ndambobvunzana nekuti ndaona kuti akatogarwa akasvikwa nekuti ndona mutono nekuti nekuti sedera uku munhu akatotumba uratidza kuti munhu wemurume saka ndakanombobvunzana nawo kuti mbuya tozvapira dai inini ndagara ndiri murondo wematare wati ndiwo yebheji wakaurayiwa na akaenda mumozambique achida iwo wangoda kugadzisa zvemusha saka aida kuti usasimudze musoro iye nani tete wacho ari apanamba pamakuya pa umwe wacho futi ndiani nametawanda mukadzi wako iwo ndo mukadzi waibheji alright ndipo pakuuraya murume yako kutaurwa nemudzimu kwete nini uyu akakuuraya sei aripo pakuti akaita chii uyu akaenda kunanga jajuka kanyawa chiripiti akanobaya kungakwati nenge rine mushonga here nekuti jiraji kuti katora netsono tikabaya rinobhara ore yamunezi ingange yakaitira yake shewe yakaenda yacho alright yakaita zvayakaita munhu kwakufa ndobva wafa iwe ndizvo ko uyu wakakoribitana pakuti pakubatana kwavo ndipapi tete ndikatautaura tete taura uyu arisha mukadzi wangu ane zvainazvo mukadzi wangu ane chii taura ka mukadzi wako ane chii alright iwe tozopedza mukadzi wako wataura kuti uyu ndiye akakuuraya nditi akaenda kumozambique ndobva azoya achiita sepo akatongobayira iko zvatoita mwana wangu akatotsvaga mushonga kuda kutokuuraya mwana wa ndidhedhi wako vari kutaura kana ndi baba wako kuti nanga baba wangu bomosi wanzwa nanga baba wangu bosi ndakunare sesi ndamunero isumana banero ari baba kisindi baba wake ndi baba muchikutaurirana dzikama ndi baba wangu ndi baba ndikuda kubatsirwa kana uri sawira inokona ndakadzikama dzikama tironde dari tikubatsire hauneri alright haana chaakazokushandisa dambudziko rauda kugadzira mushewo nderei mwanangu arwara mwanangu airwariswa nei chii chairwarisa musha ndori kuona kazvawaida kugadzirisa iana ari kusveta ropa wacho ari kusvetwa nei nandi yebheti mai ako anonzani mai vako vanonzani zita ramai vako uyu mwana wana akagarwa ihanzvadzi yako ava ndimai vako makaberekwa mese mudumbu wani asi uyu hanzvadzi yako mudumbu yebheti wati mai ako ano here kwaiwo uno here iwo uno here
Ko wakuchemei? Andi wada kutumburwa, ndokutumbura sei? Toda kukubatsira nditi. Urega kuchema utodzikamisa munhu mukuru acheme, anotaurana naasawira, asawira ubatsira kana mwana wako akakuuraya uchida kuripwa uripwa ndo nhau dzacho. Saka ndokubvunza kuti unoerei? Shumba ko mai vako anokura nei? Bora chindeve kwani? Ha? Ndokwani? Ndokwani? Ha? Anyanga. Anyanga. Sichara office ni mwachinza. Ungosina kukuudza zita ramai. Saka uyo ana chaakabva nacho kun'anga. Akangoura achiti atingati mushofamba. Konzera kuti yanga akarombawo handiti? Ndizvo. Yongochi unorwara ni? Ha? Nani zichindirwara nacho basi ndinoenda kuchipatara ropa rikupera ndototsvaruka. Ropa rinzi kupera. Ropa rikupera ndototsvaruka. Baba wako waifambira iwewe? Hebert. Handi ndongochinzi ndaifambira iwewe? Baba angasikafamba akatanga kuda kungora agaisa musa ini hangu sezvo ini hangu ndasikazvizwa kuti munhu angarwara ari pabonde anorwara. Unomwe mushonga unomwe? Mushonga ndinomwe Sorry zvenyaso. Ndiye ndichida kunzvera ndinobudisa mudzimu handiti. Dzimu kana wakasvika uchitaura asi ndapinda mudare. Nezvandinoda kutaura nazvo handiti. Chekutanga ndinoda kunzwa kuti mai yake mhepo kana ichinge yasvika inofanira kutaura ndini mwana waNhengi. Mai wangu anonzi Nhengi handiti. Saka ipapo netiweki tarasana. Yabva yaenda. Chekutanga kumwe kwesata unoyera inibva ndambochirega ndidzoke pamwe wadzima mudzimu. Rega ndibvunze mutupo wako. Ndabvunza mutupo. Wadzoka mutupo akati ndimwera shumba zita ramai ndokura kuti ndoratadza kudoko. Ndiri murondo wematare wasukuru. Ndinoda kuti ndichironda dare kuti noyari. Kana ari Hebert wacho chii? Kana ari yakauraya mubva zvobuda ndizvo. Dare roje. Pamwe ari kutsipipa ape. Saenda nechokwadi asi ndine zvandaona mudare. Idzidziso dzatodzidziswa nezinhata tichipiwa basi. Tinotanga kuronda kunjera. Taura nemunhu akagarwa kudai ndinoziva zveshuwa kuti uyo wakagarwa. Asi handikwanisi kuudza chokwadi changu zvesizvi. Ndamboronda dare. Ndaichimbotaura hangu neakagarwa. Zita remusikana anonzani? Selena. Nezita remukomana Sharamai. Vari mudare vari 3. Zviruka iwe yayafa inini nopinda mudare. Tete handianzi havako. Zamasutsa.
ndakunjera dare rangu kepiri ndani mningi wacho kanani sharuko asvika vada kugadzira musha wake saka iwe unoda kuti tikuitirei andakubvunza saidhi rako rutivi rwako chinangwa chako chekuuya uda kuti kuitirwei hanzi yebet handiti yebet uda kuti uitirwei nekuuraiwa kwawakaitwa uda kuzvigadziswa sei yanga kutavunanga munyonga wazobata muroi wega achitona wega kati inini ndiende ndokasiya musha wangu kutaure muroi ari kuuraya ndikasiya mwana wangu kana vachiwirirana vasana vachiwirirana ndakasiya musha wangu saka iye ndiye wega wakaona akakuuraya hakuna umwe akaromba pakati pawa aripo here umwe ane china mumusha ndiye wega wakaona vari vairi vari vatatu yehebeti kuberekwa mudumbura hebeti ndimi baba ndiri imi murani uri sekuru orati kunobva mai vahebeti hapana umwe munhu nguri ndikona imhere nzinga hebeti wangu haana munin'ina kana mukoma yebeti vakaberekwa vari vangani vakaberekwa kunge tinyange vakadzama vakomana tu asikana kuri yebeti nani yebeti Josephat Ruthi Selina na Sevi Ndipei mapfumo ndoenda nesango Ndipei mapfumo ndoenda nezarambireme Ndipei mapfumo ndoenda nezarambireme Sango here Urombo ugara ndeka Iudze iwo kwakaenda vamwe Ndoita mugara ndeka Sedzinza rangu vapera kuva Ndoita mugara ndeka Sango Ndoita mugara ndeka Ndipei mapfumo ndoenda nesango Ndipei mapfumo ndoenda nesango Ndipei mapfumo ndoenda nesango Ndipei mapfumo ndoenda nesango Ndipei kaumba ndoenda nesango Ndipei mapfumo ndoenda nesango Iudze iwo kwakaenda vamwe Urogara ndeka Sango dema Zoita mugara ndeka Sango dema Zoita mugara ndeka Ndipei mapfumo ndoenda nesango Ndipei mapfumo ndoenda nesango Ndipei mapfumo ndoenda nesango Ndipei mapfumo ndoenda nesango Iudze iwo kwakaenda vamwe Urombo ugara ndeka
ndiremera zangu chi vari kwantu vari tauda andina mwana najarombe bamshaba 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 andina mwana bamshaba andina mwana najarombe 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 bamshaba andina mwana Doyanda kwangu mandagara, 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 mutimu wangu baba, dokunizia ndindegara, mutimu wangu baba. Lokundi andirindeka, doyanda kwangu mandagara, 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 doyanda
Unobviwa nyama shehe uri sei nyika dzimu uri sei nyika dzimu unobviwa Yaritambanuke dare zita ndiani zita ndiani unobviwa masiya wakadini ukadziwa unotamba angotamba zita renyumbani masiya wachitamba apere chihambiro yakutambira ngerei mangosvika muri ani mabhebhi renyu nderei kunda umusha Ndite ndenti. amune ndisina kutaura kuti ndiani mambosvika sei kuti tizivane ndimani daupuhwei daupuhwei venyu dare nderei ndimuchiuya munoya nedare kana chamuri kuda muri kudei kana chisina chekutaura itai zvino saka taurai kuti toita dada mugari pano makamboparara pano makambopaswera makagara saka itai mutaure muende pano panoya anotaura vachienda
Hatina leo. Saka tukubvunza kuti ndiani. Uchenderere ndiomba rumere nditete ndiyazi. Muriani wakagara pambwere ndimani. Ameno. Wakaiswa ndiani. Uchiita basa rei? Saka chienda izvi totigari nevasingatauri ngazokutina izvi unorwadza uri kuyera uda kuedza chamundiro takubvunzai mafambirei oya mundavera saka ungangonzi uya kwausingazogona ungangonzi uya kunzi uya wapfekwa kumira uya vasikana ai vakasimba vasingadoni umwe ngauya vasikana kuti vari Bisa betul. Ini juga ada. Kalau dia sok. Hey, we. Register. Look. Oi. Mugomo tarire zimwe imandu ira mugomo tarire nyuchi dzinoruma yenyuchi dzinoruma ira mugomo tarire imandu dzinoruma dzinoruma mugomo tarire yenyuchi dzinoruma yenyuchi dzandiruma dzo azana ndiwagwerewo yakazvi
naye vapwere maita chiremera vapwere maita chiremera akumiriri vanhu vakuru Karibu asimisa. Apa chonjo mari garai pasi. Asiri kuda ngaato suku. Lakini nani unazada pa paper boat? kwazena ndi vanashunga andichainonotsi nokuti ndarinzwa kuti meve munhu varipo ndinokumbira musharukwa nokuti dzimwe rinoonekakwanisa kutaura newe sekuru wakabereka ndouya kumirira zvisukuru zvako akasha vapanwa richinzika kamudzeve usina kureva kuti ndisvike padhuzeka richiri pana nokuti ndiwakasunga kamija yambereko ndiwakarera dzoka richineka richitambudza pakuvapfuura musha unoda kuvakwa musha unoda kutumirizwa kanaka ndoritarisa ndoritaratadza gere zvangu kunyika dzimu kune mukwero ungaita seunogarwa kana kunobudirwa andiwapwere onguva panyama yake uri kusvikwa ongu panyama yake uri kutaura asi ndariningisa ndaricherechedza nyika dzimu atindabaika ndirioni dare rakafamba mamirira rakaita arimo mudare rangu mukwero unoda kunyasofamba notinzwe chiri kumutaurisa ndikurigara ndiri kureva asi dare randigara risina kupatsanurwa kana kuti dare ramaifanira kugadzirisa imi vana dzani vana zindi ndigere mukati memusha wenyu remhepo ingaenda ine kunobata vapwere ivava kuwanasikana akupatiswa oga oga vanakomana pfekedzwa mambembe hamuna chiro mweya wourombo ungadai nekunobata ndorinengesa ndocherechedza tambanza zvanza zvakongoda ndoni maoko ake akatsvuka ropa handiriwani dare rababa wake uri kutsanangura kunzi wakauraya baba kwete nokuti musharuko wataurwa yebheti kudana badare kuti dai asvika chaiye anotaura kuti kwete yehebheti chaiye uye hasi hebheti bvunzai zvakanaka mhepo iri kubuda pamupere kuti ndiani kubatwa basa kwene kwene zvavo kusiriswa nchito kumpesesa zvameneni baba vangu kuti ndati bwanji paribe mbepo nokona mukwero wakagara pagwenga pasina dumba mbeyaka iripo akarorwa here ari mumba here usei akagara pagwenga ine handisikuiona sei kwazi murume wake uripi uyo kuuka akusi kugara mukwero dare anga richipandwa nemukwero makamborifambira here zvakare kudare muiwane nguva yakareba sei achibudwa ezoti imi manzi mupiwe anse kuti ichokwadi here kana kuti sei saka mukaramba muchitenderera muchatozodzi ane mwedzi tekuti wamwedzi wozakaya last week achibudwa wakatanga unamatiro kuchechi ndokubudiswa mhepo haana kutanga unamatiro akatanga obuda angori pamba ari pamba muri kunzwa vapwere inini iri murondo wematare uri kunzwa musharukwa idzimwe redzakwa ndidi kuputsa kana kupesanisa kana kutaura chataurwa nemhepo nedhimoni hane murinzwisisa kuti ndicho chokwadi spiriti rapa inofanira kubuda itaura chaizvo chaizvo
siriona uri kutaurwa ngano yekuti mupere akauraya baba wake womurandakadzi pari padare rikutsanangurwa kunzi uripo pakuisa ruoko pakuuraya kwete. Asi chandingatongona kuti une mhepo yawakaberekana nayo kumusana, mwoyo wekutoshandiswa chaiwo, unotoda kutobatsiridzwa. Kunzvara ndikuda mupere wakambofamba ukaenda kumaprofita uchinzi dzichibvepi ndomweya wekushandiswa wekusumudzwa uchidzoswa zvaita kuti mhepo nhasi dzozongoya madhimoni achidai chiri kupusha. Gainditsaure dare rigere riri mukati memusha wenyu, risiriro dare revakwera vari kunzarauka ukunzarauko. Kana muchipoka nerangu munodaidzwa rire dare handiwapwere warinzwera dare randiri kureva. Handizivani nemi, handina rutivi rutidai ndiri muchiremba ndangotiri kubuda mhepo ndizvozvo wakauraya uri muroyi. Asi kwete radakadaidzwa natsangamire ndere kuchenura kweri nekugadzirisa nekuziva kuti zviriko zvinowanika mumwoyo. Ndikabhara chimuregedze nachikwanisa kutaura itaure kuti iri kubvira taure nzira chaiyo chaiyo. Nabereka mupere wakadzana nenda uchechi mzururu amatisha tingotere mupere wanzodzi yako ingakuvenga, tingati ingakuvenga here haikuvengi, asi kuti toda kutsvaga mhepo yauya nhasi chinongedza mwana wanyamunhu. Unorinzwisisa? Uyu mweya ndokuputsa, uyu mweya unopesanisa, unokonzeresa kunyonganisana mumusha, kufungirana zvisizvo. Kana ichi achitumwa nenyama mbato chiona ufuridzire feno kuti vakwera nhasi vamwe vanovakirawo tumwa nenyama dzavo. Ndemupa feno ndinokudza ndoda kujenurwa ndiyambuke, ndoda kujenurwe nyama yangu, ndoda kujenurwa ndiyambuke, ndoda kujenurwe nyama yangu. Ondo dzose dzinondinetsa ndoda dzizare imodzi, ndoda kujenuro yematare, ndoda kujenurwa. Kana Mwari watinopfugama tichinamata achinaumuraga tipendi moto tifembo ndoda kujenurwa ndiyambuke, ndoda kujenurwa nyama yangu, ndinoda kujenurwa ndiya. Mukati memusha wenyu mune mweya wechirume uri kundindisazvikuru. Mweya uyu hauna kumira zvakanaka. Ukasvika kudzimba dzevanasikana unoparadza, ukasvika kuvanakomana unokonzeresa zvakare kuti mupokane. Unzvara ndiri kureva riri dare randiri kutarisa, randiri kuronda, rakabvira kumashure, rakaitwa nemadzibaba, rakazokonzesati madzibaba ati petetinamata. Handivarinzwa tirisiye rechivanhu nekuti ranga rakacharikirwa rakatanyangwa. Handivarinzwa wamwe mudzimu wemukati memusha urimo, asi pari zvino mudzimu wakafuratira. Waindosvika chaiko harisi kusvika. Zita rake rekubereka anonzani? Serina. Serina
Serina. Wakuda kuchitaura chaizvo. Kuna musaruko unopeputsa unotaura chairo kana munhu akarova zviriko zvokuti mwana anouraya baba vake. Anovarinzwa. Asira handiro. Diwani. Zita rako. Diwani. Taura zita rako. Taura zita rako Diwani. Ndiwedzera kukupisa. Ha? Ndakupiswa. Diwani. Andidi kutanyangwa. Ngati Diwani. Zita rako Diwani. Zita rako Diwani. Zita rako Diwani. Diwani. Zita rako Diwani. Regadza. Chimuregadza. Uchete. Kuna tete watsanyanguru avasipo padare. Munorinzwa. Nguva yakafanira izoita kuti ndikumane navo. Ndiri mucharuka ndiri munokana. Andiputse andipesanisi. Munorinzwisisa. Tigone kubatsirana pandingadai nekunonedza chakunotambudza. Ndinodza shanza zvako ndikatire chino. Bata chino. Bata nemaoko ako esingabata chino. Ndo ndicharikirwa chino. Ungachimba. Tawacha nacho. Hakuna musharuka, hakuna munhu mukuru unobidika zvokuitika. Andinonzwa musharuka, tigara ako pasi. Musharuka, hakuna munhu mukuru anoita zvaari kuda. Sekuru wemusha, mudzimu wemusha unoita zviri kuitika izvo. Muda kubatsira. Vakwerenga vabatsire. Mhepo chaibuda itaura kwete zvavari kuita. Ende vasatumwe nenyama. Ndatenda kana mune chekundibvunza. Wakomana pamusoro ipana pandope kutobatsira. Sekutamboita masando apere ndiwanga. Vanhu pana pandope kutoonana pacho. Batsirwai muchene vapwera ndakubatsira. Muwirirane. Ini chandakandozwa ngechekuzivana ondowirirana. Zvese zvataurwa. Baba atanga ari kuti inini dai ndambomira chechi nekuti vana vari kudhara. Munhu akakonzeresa kuti baba ndofunga amire anga kutaura da. Ndindakatoti dhanye zvaari kubata ndisudini ndisuzviona mwana uri ndomwe adoro ari mararo. Ndikaenda parengi ndikada kumutsvaga ndidini handimuoni. Handisi kuda nhoro. Saka chambirwa izvi. Iwe wacho ubatsiridzwa. Ndinotenda ndokukumbira. Omwe ndakuchenura padare iyi.
asi nyama yako inoda kusukwa ucheneswe bviswe siku munyama iroro iwewe namatisa wari wanonamata mupenyu vachiri kurarama inotenda usipuri ndokusunungura pachikumbiro pane musikana ari kurwara uye kuti pano matariro akaita achitaura nekushokaruka zvakanaka unobatsirwa ndati mune dare rigere ri mukati memushati siri dare riri kutsanangurwa reuyu nhasi wazofa nhasi hande baba wenyu wakazofa vakubirira nhau yemhuri bvudzi ratogara ririmo mukati memusha inovaridza takatanga kumashure ngatisaibatire pamusoro ngatiitangire pasi takaitangira pasi inotimirira zvakanaka dare rega ndioneke zvangu muona nenomwe yangu muona kuti mubatsirika sei uyo mupere anorapa uyo mupere kuka ndiwani takubvunza kuti ndiwani kazogara madhimoni anorowa wandakagara ndokachinesa ndikudawa machira handitengeri ndikudawa chakati handitengeri ndikudawa pakati handitengeri uriani nokuti vanotenga ndiwo kana baba vanotenga vachiti kutengerani kuti tikutengerani munhu mukuru furatiri unotarisana nachiremba wotaura nazvo udzikama wotaura kuti dara kurijike kuti rikata seronzara ukatodzoka torirasa ndikuenzwa nhauyo kutsanangura yakanaka asi toda kuzwa kuti ndiwani ndimani inini masawira ndirimboyani mbake uyani mbakezve zita racho inini murume wake aita sei murume wake wakaya saka totengera machira munhu unohera zvakafanira kuti murongedze kana mungagamuchire munhu unoya imi vana shumba wakaya ringati ukangouraya wati wakaya amunya uri ani basa rako raita ndere kumonya ndere merapa vanipenda nemachira ako ori kutaurwa rahebheta imi ri kutaurwa rahebheti mukriziva here mwana wenyu kahebheti ndimakabereka uine uyu kama wakamira sei vasikuru vese vana vese nani anani neari kubudwa rumbu rimwe amatai vanhu saka ijesu achawanikwa zvakanaka ndoda kuti ndibatsire mupwere ndanga ndereka dziripo asi ane zviri kumashure zvakamubereka nemarinzwa asi tinotanga tabvisa china ndereka dziri kutaurisa nditi waungone mudzimu wemusha uri masi wakasviba haukwanisi kutekaira uchitsanangura zvakakaitaira ndimarinzwa basa remunhu riri roga neugaro ruri woga handiti zvakafanira kuti ndiri chiremba ndozotenga gona handiti munhu wataura nawo yegona ndapiya mudzimu haucharapi ndakushandisa gona rangu saka nhasi kuti tengai machira idzudzwe dambudziko vapwere mungarisunda mungarigona rini tinokonzeresa tonyongane tinotanga kunyongana
Chinangwa chenyu chiri chei? Uyu mwana webheti aripo. Wala tu wasukuru kandivhare dare ndizosara pedze nembwaire. Ndiri kutsanangura nderekuti kana musinge mandazogara pasi muone chiremba chigone kukubatsirai pamusoro pematare mukati memushando. Osiya zvose izvi. Hawapwere wabatsira. Tatenda zvakadaro. Saka tobatsirika nemutopi. Kuronda matare, togadzirisa zvinetswa. Tisingadzosi kuturikidzwa, asi tichirerutsa. Vanhu vasare vachina matare. Nekuti chokwadi chiripo ndechekuti kakusatongowana kakanyanya mumusha medu zvinotorwadza. Hamuna chinhu muri kungopumana zviri muri kunongedzana, hakuna akaromba mese muri vapwere. Orati mukaita mese varomba achabatsira ndiani waita kabhasikoro kake, wanzi waromba, waita kamota. Mukazoona vapfumi chaivo munoti. Orati mukaita mese varomba achabatsira umwe ndiani kana mukafa anoviga umwe ndiani. Musaitira negodo. Musha wenyu musha mukuru une usha une uvhimi. Wokuti avhurirwa hake mhanza yake unovhima mazviri kwazvo unoibata mhuka yakanona. Musatedzere zviri kubuda zvichitaurwa nevapwera. Oda kutobatsira mudzimu muchakana uchauya. Izvina usati. Unouya wakadzikama uchiterama uchitaurira chihambiro chawafambira chinangwa. Ngauya ndafambira ndeyakamira yakadai. Ndizvo. Ndinasiyo ari kubudira kuti ndakaura ndine bheti kati handei kun'anga yawakatura kwakaendwa anosvika. Ngaisiye matambo yapota mberi. Aita. Weitwa ndinashumba ndizvoka otanga mabhongana moziya nyaya yenyu ndizvoka kuti mozvidii mozokuti usakwati mabuda ndizvoka Oyaita sei? Vanganza vanhu vokuti zviri kutaura uyu ichokwadi. Saka sekutaura kwazvo kubuda mbuya vachitaura hanzi hapana chinhu. Saka zvinoita anagona changa Ende nyaya yevanhu vari kunetsa kudai.